uyu aifona mukadzi wangu chifona mukadzi ani vanhu pafoni yazvanzonei shamwari iri kufona uyu ishamwari iri kufona ichitaura zvaitaura airipota achibva ndibva ndatura mari kudzai nemameseji aifona ndichibva ndaenda kuvidbox irifona akasiyana saka ini ndakazoenda kuvillage kwavo ndakanga ndakapekugara chida uri mafuta ndobva andipa mameseji foni iya ndichibva ndaenda nayo pandanonza vidbox kuti naiuya arikupfimba mukadzi wangu asi zvinezvi manje ari kuramba asi akuti ndikuda kuuya uzopasa pavo saka handichakwanisi kusununguka mudzimai wangu handisokwanisa kusara pangu saka ini ndakabva ndangotora mudzimai wangu vidbox 7 ndamutora yamu ndienda naye kwasapu wanomutsura akabva aramba ipapo ndikati mbondina uyu mufoni asi handina chandikuda kwaari nekuda kuti haanawo chaainacho asi kuti ngaaende kure nemhuri yavo akabva aramba kudarika asi haana kuzofona mukadzi akabva atanga kuuya pamba pano saka ini ndaingonzwa mai avo vachitaura kuti mauriro ari kuita shamwari yenyu panapa imi musipo muripo pacho hauyi saka handisikuziva kuti ari kuti chii akakuona ngati hapana chari kutaura because isusu zvinezvi hatisi kunzwisana nekuda kuti akatsuka handiti zvanzaa mauriro ari kuita saka ini ndakazoti ndaona kuti mafambiro azviri kuita ndogona kunge zvisiri kufamba zvakanaka ndakabva ndaudza mukadzi kuti ndakwenda kuharare wanga uri musi wa6 December bva ndagara kurimwe kune mukadzi mukuru mumakwedu chena vandati 27 28 vandadzoka maningi 28 ndopandasvika uyu ari mumba mavo saka ndangonzwa vanhu kutaura ndisandaakune mukadzi mukuru patience uyu amudiki mukuru akatsurwa nevidhio haana kuzomusenda futi mameseji anga ana definite saka ndakanzwa kutaura mumba ndisati ndasvika pavhuranda ndopandakati dongorera baba nechipahwindo pane kaketeni kakavhurwa pandaona uyu ari mumba mavo akarara nemukadzi wavo ndopandakabva ndati saka chinhu chandakakwanisa ipapapo ndakakwanisa kungokanda secho yandandinayo pasi pandamhanya nemagwera pandaenda panext door pandanosvikoti kuda uya kuno ndakabuda naye njimhanya ndopandakabva ndakuti chii ngati yakuno pandasvika ndikamuchitarisao zvikitawo vatarisani paburi paya vaona evidence ini ndabva ndangoneta kundagara pasi chinhu chandakakwanisa ipapo chena kuda achibvaenda achibvamhanya bvaenda panext futi door vaanoudzwa panext door wayo wabudawo vari 4 vauya nemukadzi wake kuda naiye wacho nemuzukuru vachibvoya kuda ndopakasviko chiitito wazoita sei anikati ari mumba kuda ndobarwa dhoya pini atanga kubvunwa mwana ndochii chaurikuita evidence waita sei zvaita sei nga munotamba mese wani vhakare ndiregereyo sandotitonomukwadzi ndakanimakuro simba rachanje ndozvawada izvi tupinde mumba mangu asi ndaiuya ndauda chirispekta mhuri yako ipo pamba ndichisvika usipo ndotokumirira ndabva kwarare ndokupa mari dzangu kuti ndikuita mari dzausingadzosi asi nhasi ndozvaona zvakakodzera chibva saka ipapapo akabva ati ndokuripa hangu saka isi takabva tazvodaidza ndatuma kuda oita sei zvandamudaidza chairman vamudaidza chairman sabhuku nevillage yese nekomiti yavo wauya wese ari mukubasa ndopakabva ati saka evidence imhosva yawaita iwakumba mukadzi uita seandomuripa hangu ndobva ati ndomuripa nemombe mbiri zvikandichena mombe dzacho usiku ihwo zvikandichemtipa hembe ndipfeke ndikati hembe dzakwana ndikupe hembe ndobva wati tora chari wamupa chari bhaya akanosunga mombe dzake bhaya nadzo
asvika vanhu vese zvikanzi isati kutonga wataura decision yako wega handiti kuti ndozoda kuitira shamwari yako yawatadzira handiti abvauya nawo asvika nawo vanhu vese vasaina zvikanzi kusaina semawitness badzi panyaya yenyu muri wangani vanhu vese vachibva wasaina wava kuchibuda panze kuti evidence uye asari ndimondidzaidza kwabva kutaona evidence asisipo pasara mwende badzi angopotera neseri kwemubhatoenda zvikanasabhuku murangari usatore mombedzi dzosera mombedzi kudanga kwadzo kati womana wauya nadzo dzoserai iye tikumupa 3 days anofanira kunga auya nemombedzi dzo ega because hatichakwana because munhu anozotisungisa mangwana achiti takamutorera mombe dzake saka nyaya kana yanetsa iona 3 days chuya ndikupe tsamba uende kwamambo makuru nekuti anenge aramba 3 days dzawa dzapfuura watoita 1 week haana kuita action ndobva ndazoenda pandanopiwa tsamba yayo ndanda kudiwa kuharare kubasa ndibva ndadzokera kubasa ndine tsamba yangu saka ndazobva kubasa ndopandakachizouya izvonizvo asi chinhu chandakutyira ndechekuti iye anofamba achiti ada kundikunda ndoda kumugadzira saizi saka inajazivi saizi yacho zvozvika vanovakadzira vanhu varandispekini vamwe vanhu izvi zviri kutaura saka ndavadzidareka nyaya yakapera kare ndaurako nharo yakaitika ndeyekuti zvinhu zvakaitika musi wa 25 December ndakafonderwa nanambo zvikanzi amukwasha vaititambire krismas kuno ndatobopa mombe dzangu nengurangu zvaenda nemukadzi wangu kunonzi kwabhoko patasvika 25 tiriko 26 tiriko 27 musi wa 28 ndo patakadzoka kumudzi tichidzoka kumba musi wa 28 ndo musi wakabva mukadzi yakabva ati mhanyira paroti mukadzi zvikanzi pamba pawaruga pamba pasekuru wangu tisakatomwisa kuti agara wachichengeta baatomhanya zvikanzi yamundigadziro dho iri asi kuvhurikana nekunzi ndikavharika nemukati ndikubuda nemwana nepahundo saka imi mji makasara muchinzi yamonechi muchiona zvepanapa ndikati bhora izvi zvodai akataura ndisina mukadzi pamwe zvaitodzi imhosva vatatu hai manje zvonde mombe vanaenda kumba vatanokumura mombe vandakukuvudza mombe dzangu ndikati hai zvonde mombe chachi ndichizokugadzirai ndavhara mombe dzangu mapasti 6 vandaenda murume uyo anga asiri kunzi anga asipo anga aripo panext dhope shamwari yacho ndopaanga ari ini vandasvika vandagadzira dho ndagadzira dho vaya ndopakati atone kuti zveshuwa dho raite vatora makiya avo vachikinura dho ndakamira pasaiti ndiri mukati rati dho ripadhaini zvikanzi ndapedza kugadzira dho riyati zvikanzi ima hamusi kubuda muno ndikati handisi kubuda muno mune mhaka iyi kwaari kuti tikunetsana kuti hamusi kubuda muno mune mhaka iyi awanga watori panzi uyu murume uyu neshamwari dzake watokomba chi pamba saka nguva yandakadariso done vanhu watorwa dho wapiri mune chisofa chirimozo zvikanzi gara ipapo vandagara pasofa paipai uyu vhatora dengu zvikanzi ndakutema uri kuitei chi muno chandakakwanisa kubvunza vanhu ndakabvunza mukadzi kuti ndo dho here ramandaidzira panapa zvikanzi takubata iwewe nenhau yekuti kubva musa 25 waiwe uchinokera mukadzi wako nhasi ndikati ndaibvunokera mukadzi wako ina ndisipo indai nhasi musa 28 ondano ndaionokera mukadzi wako zvikanzi ndiyo hakuna umwe munhu ndozvatakubatochi muno hati mazvona ndagara zvikanzi iyeyu neshamwari yacho ine muzukuru wake uyabva abata demo zvikati takukubvisa hembe wandibata vaundibvisa hembe chi ndikati imi itai zvamuda kuita kumana itai zvamunoda kuita noti ini hana kuya muno mune chinango chekuti da kunyenga mukadzi wako ndiadaidza muno ndopakabva ati garabva vaubvisa hembe handina kupikisa naodii ipapo dzadzimwa ndakasvike papasti 6 dzadzakana ma7 ndagara paipai ndokuyu kune kusati kune kutanga kuti nzviri mukadzi uyu paakanoti ndasvika akaflasha tochi bozi vanhu vangu varonga nyaya yavo bozi padhuze nepadhuze neshamwari akakaisa katocha akavanga watitaurana
panguva dzacho adhura zvakuchinja zvikanzi varabvaudhisa hedu uyu ndobva akatumwa shamwari yacho zvikanzi daidza vanhu vadaidza vanhu vanhu wabva wasvika ini ndandisina heni ndakatogara naizvo zvikanzi vanhu vese anachenge nozouya ana sabhuku chii chaitika ini chandakagonoa ndakangoti ini ndakakona mheno kuti mukadzi yadadzaidagadzatu saka ini ndakushamisika ndikuona chi vanhu vatondikomba muno handikuziva kuti mhaka yangu ndei vatora hembe dzangu zvikanzi hembe achakupa ndaunokugadzira ndikati itako zvakafunika shaa zvikanzi nasabhuku avho azosvika zvikanzi mhosva yako ndeyekuti wapinda mumba memunhu saka ipa chimunhu ndikati aiwa kupinda kwandaita muno mukadzi ndiyandaidza kuti ndigadzire dho angatone mazuva acho yakumba achiti dho rangu harisi kuvhurika ndanzwa nekuna nemwana nepahwito inibva ndaenda vandagadzira dho reyavharaita uyu azouya murume zvikanzi ndakunza kusvika kwese kwaita wasvika ukakoma dho zveshuwa ndichikunza ndikati inazvaudaira zvikanzi nasabhuku chene motora munhu zvee zvekumanikidza munhu zvezve vandaenda kudanga vandasvika vandasunga mombe ziya vandauya vandati inini ndikabvise mombe yeyi ini handina zvandaita pamukadzi vandangosiya mombe dziya dziri payadi vandabuda hangu vandaenda pamunda vangu padhuze nepadhuze vandanogara mangwana acho kwachena uyo akazouya pandairima pamunda pangu manje murumo zvikanzi ashanga zvakaitika nezuro iwo kana uchigonaka kuti ndikuregerere nyaya yekai yekuti ndakubata urumba ndipe sagirefetrais ndiritengese ndikandokupa sagirefetrais aringiandoku ndopakabva asvika sabhuku zvikanzi anezuro nandakati hakwana sabhuku chii chakaitika vandachiwatsanangura uyu ndobva akazonzina sabhuku yaya sabhuku achiti andiganichiende paneteko apo ndodzoka ndokuita sei ndokutora iwe nemumwe wako ndoziva muchitamba meseje uye zvabvi sabhuku yaya vatataurana zvikanzi zvapera naiye nyaya yedu yapera haina kwaichaenda bataregirana uri mumwe wangu ngati apo vandagara hangu pasina mazuva chairman avhazo zvikanzi hanzi nemukomana wapapi ndapapi nei zvikanzi ari ada mombe yake kati auraiti ini zvekutaura hangu handisi kuda vandafanirwa neimwe shamwari yangu yekujerusarema zvikanzi achauya kuno ndadzoto wadai ndikati hando zvaitika sha zvikanzi chiya ndikupeka momba umupeka momba iye wacho akabva azosvika manje tiri pamba peshamwari yangu ameno kwaitokuwadza ini vandasara ndakagara pana ndakagara wabva watora navari tu zvikanzi mukomana wauya kuti ndimupe mombe zvikanzi nauyu manje nehandisora chi mombe yekusaidi handisi kuida panduda yake dhonza haari kubova ri kudange ro ndikati manje ini hazvikuti vandaenda futi kune amwe mbuya wakanditi vandakaenda wandinoona mombe tu abva airamba futi zvikanzi iye mombe handisi kuida ndikuda chi mombe yake iri mudange ndeyari kuda ari masvona ndikati saka ini hangu nyaya iyi hanchaigoni bhozi mombe kungokubvisira hangu nekuti handisazvitaura amukadzi wakandakana kudii saka iwewo kana wakutaura kuti uda mombe yandiri kukupa kuti ooramba saka ti hamezi asisitatabhu mambo asati wabvunza kune mukadzi paripo pachisina kuzvisapandula kuwe ndokuti iwewe wapedza kugadzira dho makiyakiyake uyu mukadzi uyu akatanga kuti akusucha kuda mukadzi uyu akatobata makii zvezvokuti dho ragadzirwa aibva atanga kutesta kuti rakukinuka here rakuvharika richi ndopakabvata musi kubura chi muno apa vanhu avangu vatogara watouya muzasi akati usukira nechikonzero chei ameno kanziwa iwewe chinoka panapo kubva musa 25 kusvika musa 28 ndakabvunza mukadzanotipedzera nyaya kuti ataure chokwadi chezvakaitika taura zvakaitika masoro baba vachakakuuya vakauya vachinoka 3 times vichivaignowa ndisina kubvadaira saka vachibva vazoya rimwe zuva chibva tawirirana zvechokwadi nababa naevidence musunga bva tawirirana vasvika papedana wiki yese chidana saka ndichiziva kuti baba avaenda kuharare evidence musunga achibva azouya ati nhasi ndioriramupi akaana half 6 ndioriramu ndokuda kuma 12 ndabuda kuma chindienda kunotora mbeu ndochabuda na 12 chikwadi ndibva ndarara nani nababa mumba asi baba vakabvisa hembe ini handira kubvisa hembe nakubvisa chipfeko chemukati asi hembe handinoita anobvisa sezvo ndaida kupa mwana weporiji
ndatora tisi ndopatikasvikira baba wandinauti pamubhedha kuti mafota akazotorwawo asina baba atakara tisi Ndimani? Mukadzi waRevidence. Takabva kumba kwedu kuenda kwana mhambo mumuswa 25, 26, 27 tichidzoka. Amai vakati mhanya parodi. Pamba pavari kugara ndipamba pana sekuru wedu isusu. Saka pakambovhurwa madhoo. Pavhurwa madhoo, murume wangu akafunwa nasekuru ndaona pamba pavhurwa madhoo. Kana ndiri kuti makasiya makatema madhoo akaita sei akavhurika. Vanasekuru ndoko vakauya kwatinogara. Wasiya kuti madhoo akati viwe ndopandakona zvakanaka. Nokuti ndori padhuze. Mukadzi ndeti akati mhanyira tikanzi muye mutigadziro dhoo. Ndapinda mukati dhoo harisi kuvhurika. Ndikuzobuda mwari pakuti. Mataenda kumudasvika. Patagara baba vaenda kumunda kwamukudza mungu zvadzo. Tainzi wakadzoka mama wangu amini wangu wabvaura chibhokuloti wasvika vagara vatata vana vabva tavaperekedza tangu takabva tivaperekedza ngarina baba vachienda imogadziremai didhimaakatari yedhoo kuti dhoo raodate sei rinogadzirwa zvipi pakuri pahwindi vachizobuda mwari pahwindi anditi sei hazviti muri makaseuita sei papa zvedu akaenda baba mandazona shamwari yababa wavari kuikunika ndiiwa pabhomba ndati ndikudiwa kunei tikanzi mukudiwa hana mutavu asvika ndeti ndakasvika wakagara baba vasangu vapeka bokisasho iyo ndangongwasina vangu vapeka bokisasho ndikati kondo zvipi maitini masaka atanga kusika uyu mumangu adugunda kune mukadzi wauti ndodhoo here medicine wangori wachipeka wari wachipeka pakadaidzwa 7 komiti yauya Alright, tiripo vakwega. Iwe haoni kuti ibvaizi here kana iwe wakataurwa nyaya yedhoo toriboti wakauya kutaura nhau yedhoo zvichiita kuti uyu anga achienda fanike ane chikonzero chekunoita chibasa but iwe usikazivi zvaanga wakaita wakanangana vari vairi musi wedu wakaitika zvinezvi mukadzi akataura akati inini baba watidza tadanana asi baba watidza tidza timbati kana kuratisa hatina akataura painani kana pamu7 komiti yanga iripo sabvakari mbano vanhu ve7 komiti wauya here avanu Pane pandisina kunzwisisa unonzanisa Mary Bero Mary iwewe uri kuti madziso ako zveshuwa wakaenda ukaona murume wako akapfeka boxer suit asi aenda asina kupfeka boxer suit anga aenda akapfeka trousers saka munhu unobvisa trousers here unosara neboxer suit tione kugadzira dhoo kasi yaingaitika ndeyekuti amai avo waridaidza murume waronga kuti ngatimudaidzei vaine chinangwa aiwazve mubvunzo avari kuti boxer shoti unondogadzira here abva netrauser azenge boxer shoti ndo zvavari kubvunza aiwa handidaro zvichireva kuti pane zvanga zviri kuitika kamukati mambo panzwa here pataurwa nemukadzi uyu kuti tanga taya ne1 week tichidanana nemume wenyu saka munoti pamuri aiita mavhiri kana aisazotaura nyaya yedzo murume mukadzi atara ne1 week tichidanana handiti mukadzi uyu aitouya kumba tichigara tese tichitanana tichienda tese kumba kwake ndine murume wangu murume wangu hapana pakamboenda rega zvinoda kuva runokuziya here kuti inini nemi makagara apa murume wenyu ari papa tinokwanisa kutsunyana nemaziso tiri 2 asi uyu akataura ndati munozviziya here tinotsunyana tichitsunyana zverudo handiti murume ari murume wako ari papa saka chinokona ipapo chii
asi wakataura kamukadzi wacho ati 1 week more asi akati 7 komiti nasabhuku varipo kuti murume uyu atanga madi kuuya nemboo idzo nekuti manzi uyai nemboo dzenyu dzinopupurira madi kuuya nadzo kuti dzikupupurire kuti ndizvo zvaakataura. Pane mashoko achazomutomona wakabvufenda ati ipfeke yakaroba achiti murume uyenga aripo saka iye achiziva kuti murume uyenga aripo aizoenda kunogadzira dhoo pamba pane murume chiziva pamusoro ipapa zvakaitika ndezvekuti mai vanhu kuzvisvika pawakati mhanyira ndakatobvunza kuti murume nyari ndandaenda kuharare ari mashoko hanzi aenda kuharare haana kuzovabvunza aenda zvinorevei chaenda nhasi saka dhorofa murume wake abuda nhasi ndo zvakatondinesa iwewo waita tienyo romacho kutogadzira pabva mumwe murume angapo akabuda akaenda mukadzi mukuru abadzoka futi kuti saka inokumusapota imamuzva imwe nyaya yabotana mukadzi wake mukuru sisi wangu saka ndo amadifonera kuti sisi wangu wakawedzaitika wakataura kuna sekuru kuti murume wako aya akataura somugadzira dhii kundotenga mutsvaga mombe dzekutenga itai 1-1 dhoo redu handiti rine zvipadhokisa icho chiri pamadziro apa icho chiri apa hachina chakangobata nezvachikaita ichi hachina kumbomuvha kwachikaita kana kuda kwachikaita asina baba ava kana kuti kwamhanyangoti handini asi taitodanana munhu kuti aitouya dzimwe dzingwa baba avo vasipo taitoziva kuti nhasi avapo ndaitoita se ndaimuudza kuti munhu aifudza munhu saka kuti sandoga kuti zvine mafuro hati taitotipana nababa kuti nhasi muiti towirirana baba woita se asenge first time yangu yekuranawo wiki ripi iroro asi anda newiki tiita se tichidanana nekuti aitozoti munhu ahapo abuda enda kuharare handiti asi kuti varora chese nababa vachakarachi chese pamusoro imambo tingapedzerwe nguva newana haufa wakaenda kunosunga mombe yekuripa zvausina kuita ipapo pega panotaura umbowo hune udzamu kuti unozvipira kutoripa mukadzi wemunhu iwe maya pamusoro yansandapedza kutaura awa mai ava vari kutaura kuti makarara mese ihongo here kana kwete ipapo kuti ndizive zvavari ndikanyeka musi wandatosvika inini musiwo wedhoyo pamusoro ikoko wataura kare dai dare richikuita sekare mai ava vaibudisa chipfeko chavo chavakenguva inacho vachiita zvinoitwa pamunhu azvibonetsa tomaka kuti murume mukadzi wako auya adiscribe nengo yako uyu adiscribe nengo yako toona kuti zvinopesana kana pasina paneizvo zvokunoita but iwe mukadzi wako anga yakakona wapfeka box akandizvo here wakasvika ini ndakakumurwa hevhero uye akabata demo inondasvikirwa munhu akabata demo wakandibatira uinandiro wabatirwa demo wazobuda zvairutaurwa newe wazondotsvaga wazounza mombe dzadzoka pamusoro pazvo wazoenda kunotsvaga ruwiri mombe yekuti uripe muchinyararire uchiripa usina kaundotaura kumaposi kuti no ndiri kumbunyikidzwa wakangoine mukana wekunomhangara kuti ndiri kumbunyikidzwa asi wakaenda kunotsvaga nyaya kuti uripire nyaya yako wouya nhasi wotaura kuti aiona handisina nyaya nyaya yedu yakaitwa nasaba
sabhuku vaanyasobva namutsanangura zvakaitika zvikanoziva kuti chii ainyora mubhuku zvese zvakaitika inini kuti munoziva kuti muvhireji vanhu vazvitoti chairman wacho hatinwana saka nyaya ikatika ndekuti sabhuku akazodzoka musoaitonga nyaya yakadhara akazoya mangwana acho kwakaichii ndopa akatora nyini mukomana akati nyaya yapera but nyaya yekuti ipereka ndodasagire fertilizer vatatangana ndosaka kunai sabhuku paanozoti manheru nyaya itika usiku kuti akuita dare decision wakazodzoka mwakusenacho tinoza tokuta kuti haingatongeki usiku asi kuti iwewe wega unototaura kuti aiwa ndanyangadza chirega indiripire sabhuku oti chii okay ripire hako chii mhosva yako wondotora chii mombe 2 mudanga wakangoine chanzi yekuti uraiti pawabva pana sabhuku akutenda haana kupa munhu wekuenda naye wakaenda wega ukandotora mombe 2 ukauya nadzo takatoenda takawanda naiyo wachangariko ukandotora mombe 2 mombe akati ndoda mombe 1 yekufanira kubatiri handiti yekuti nakubata urumba mangu ko 2 dzawakawaenzura 1 yachakaramba kuenda vakati bheta ndisunge dzese dziri 2 imwe yachakaramba kufamba kubuda mutana vakaizitora dzese vanoenda nadzo pato ipapo imwe yacho chinhu chichatase ichadzoka kana 1 iyo yawaindotora iwe wakauri kufikisa dhoo rake wonotora wonobhadhara munhu pakufikisa dhoo racho vanobhadharwa futi munonyasoze pamba apa ndindakasiya pakasitanga usiwa chapoka takabvisa zvinhu zvese zvemunhu yebva tazvisamubapani zvaisamba 1 pakakiwa madhoo vanhu vari zvemakiva watakura makiva wabva waenda nawo ka takazoshamisa avo mai avo ndo wakauya kumba vachiti mwana wemukadzi wacho mukuru adhuma madhoo vavhurika ese ndiye akauya ini vanaikandisimudze pakumundono nezveshuwa zvinhu zvemunhu zvinoita sei vandaenda vandaona zveshuwa madhoo akavhurika akasiwa rasiwa ndibva ndabata foni vandachifonera saka pawakadzoka wachikiya madhoo ndopawakati chiona zvepamba bhosi vane zvinhu zvowani zvikashayika topinda bhisi ndopa ndakazonzi namai wahemunigadziro dhoo ndaigoramba mai wana nguo here kana mufoni mai kupedza nguo changamire pamusoro maonero andaita hangu panyaya inyaya iri pachena kuti baba wangadawo kumbopoteredza vanhu darinei asi chokwadi chiripo takurisana mai avo tichiona kuti matsananguriro waita nekuda kuzvidhifenda nyaya iri pachena dai wangoti hawo zveshuwa zvakakanganisira ndofunga ndo zviri nyore kuti dare rivaretsire nekuti chokwadi chiripo murume achitsanangura mukadzi achitsanangura zviri kundoita lingi zviri kufanana zvinhu asi iwo akudawo kuramba nekuda kuti dare rinoripoteredza chokwadi chiripo baba ngawabvumawo dare nyaya iri pachena kuti wakanga waenda kune itaurai baba mwamapedza tochienga panisikira wati wewe uripo akandidaidza akusanza kutotika pamba kana kuti hama kwasizeva katomanheri che pakasvandizoa tomayootanga kwangu panei papazwa anzayo mai avaibvudza vachiramba kwangu vaakatendera chiramba kutudza muti iwe pafoni kadzoka kudzamba kwachiramba kwangu mukicheni chikonzi ndichinde mayanokuzama nyaya yavo ata inyaya ndosudicisize nditomukadzi wangu mukadzi muti naye ndopakaramba leswa mutanda mashops leswa mai akaramba mangu namashops leswa makaramba mangu ata aimarangu awa mai mukadzi wachaito kata aizovida mamutambo kwangu zvazviiti mari mangwana kaizvo ndopakati awa ndopakaziuya achindidaidza vachiti ndona zvinoda kuba kwangu ndashandisindapere unoita sei ndopatakaenda ndokuti waonei vamamelaidzi ndokutasamukafuna kaketeniso ndokuona ari mumba akanga achiitei iye angasakupfeka kosi mumba angarume kadhisinezvindikaaaisokuta ndopangasakupfeka itezo angani andafemichesi ava vainyaradza mwana achitesi ndopakati achakwaza kuti ndoita sei inyaya isi kosi yekuti ndakandikabva mukadzi wangu mukwatika mukuru nyaya ikaenda kwasabhuka kana mutombo akandirambira
nhasi chesemo zvaanditira izvo ndakati nokuda kuti nyaya itivaira tikwanise tisemanikimanisitoma mwaripo ndakaenda panonzi papiri akandaidza vakaira vechikuru vanga varipo vakabva wauyawo ndaredza mumo pane sainzi mosi wechikuru anga aripo vabaira chakaenda mukadzi wavo mukadzi wangu akazouyawo ine muzukuru wangu inini anga aripo vatauya tokudatsa vakaishaa kuti oneni zviri papa ipauinde urikuona vakati saka toita sei vakati achisipo nekuti munhu anozongobuda takamira panopanza topachoranganasakukiaatoya ba tobaravhurika uyu vakadhoravhurika ndopakanosisimuka pamberi evidence ndopamati ukapinda wakuti hapanga bada uchipona hapana bada chii munakwanisa kumbuda mubvunzo pabayira chakuti evidence kuchiita kuitika kuti udaiso chakwanisa kuangusa kuti taito sesori ndorega zvakuita zvakuitika zoti nyaya isategoni ikuvo vamwe ndopandodza chaimiri chemene kwakabhowe chemanyaya ndigoni wanditazosabhukunga wawe pana sakuvaziva ndingapadeza kumto 7 ngave pana ndikakaziva kumuseni vanhu nayambiriti zingawe pana vandaiza vakaivawo wakanza saka zvawatimosa mumbe mbiri chena mumbe dzachona iyi ndandiripo ndanga aripo vamwe vanga varipo watakanogonawo to vanga varipo takatowandawo ndanga vafuka chichani achikumbura nawo kuti awa ni maembe dzangu ndikamuchiwa ndakashama here vandidara kati aiyo enda zviziva kuti zviwaita izvo chiwaibvizakaakasonza iye nemakwapfeka tikainazo pamba vana kapira mambari kati amombe dzadii dzauya dzitopanzapo vanhu pakati titsaina yako kuti iye azvizosigre chake yake ati ndopatakazonobuda panze evidenzakasingombofuka dzitopanze usiku dzindanga mapasti 11 to 12 saka pakati amombe dza chakwanisi kuti mombe dzinge dzane pano chamini uripo kumukadzore kudanga kwacho pasapo zvikatamumbedzekadzore kudanga kwacho mai vacho vanga varipo vanombe dzeinzi mwana nyidzi danga tisambe kudanga kubhara kwacho vanga unonga aripo ndiani auya nhasi aiti nyaya iri pachena ine umbowo hapana mukadzi angadi kuti pfuma iende ingaende iri pfuma asi mumwoyo zvinotokurwadza kuti zveshuwa-shuwa here murume wangu ndo zvaakaita mumwoyo hazvikurwadzi kuti mombe dziri kwenda hazvikurwadzi kana zvisikakurwadzi pari rai saka zvine chiizvo pakuti mume wako akazowanikwa ari mumba make inyaya hayi yangoitika but iye kuti akutaura iye akatombotizwa kuti namai saka atichazi kuti iye akambodana nokuti namai kwakutangadza nekutandara madziro yakuda pachena kare kare nyararaiko yakuya kare kare nemukadzi uyo anga apfeka boxford iye akapfeka trousi yabva zvitogaga mukadzi ataura haanoti akamwechete mukadzi ataura kanenge katatu ezi aita zveshokwata akaandese mukadzi yadanango yakati sanyaya nezvitoka chakamiri chipaiyewe ari kuti ramba kuti nyaya dzese dzari kuramba asi izvi ichokwadi chakaitika akatorwa kutanga akatorwa kechipiri sekuru wake wakauya ndikawaudza handiti pandakazomubata ari mumbe mumuchinja ndakakwanisa kumubvunza ndakamubvunza kuti evidence ndakakutsura kangani taramuka pambi yangu evidence ndopakachisoti handiregerero usandiroiva ndikati handina kakasimba kachekuturu sakuramba hake murume adimburwe gumbu here kuti nhasi ubvume munhu kuti ndo zvakange zvakaitika dai akadimburwa gumbo chaachirema ndo zvanga wachida here munhu akanzwisisa akaona kuti tine nhau munomo yakapinda chikomba
waona mukadzi aine muruchikomba mumba wakarwisa wakarowa munhu iye akakwara wakazoenda kumedhasi wakazotongwa iye wakanzi no hongu makanga maona ari kudii mukadzi akadaro dai makangotora nyaya maenda kwamambo makaripirwa asi makazoita mhosva yekundorowa chii wakatondopika nhau yekudii yekurowa saka kurowa hakubvumirwi akaita zviright uye akaunza nyaya kudare kuti nyaya idi itongo saka anobatwa nemhosva evidence ichokwadi akarara nemukadzi wemunhu murume ati anoda mombe 5 dare munoti chii anobvisa mombe ngani asi dzanga aendesa imbiri chakamiri inoti sekuti yanga abvuma ngekutobvisa mbiri kunyange muchitimanyira asi nekuti yanga atobvuma mhosva yake yaazoramba mudati anongobvisa mbiri idzo. iye anokuonekeza kwembiri imweni pamama odzosera umwe wake maposi ekumhangana vaida parikutaurwa apo ndowirirano wanapo kuti imwe ngauye kwamambo kuitira udare nekugadzirisa nyaya yavo imwe yozodzoserwa maposi retiti pamusoro imambo kana munhu apara mhosva haazvitongi ndopekutangira iye akatoona kuti handinofunga mombe mbiri nekushora kwandaita uku dzinokodzera dare haringati zvawatozvitonga zviri kurei mombe dzake ngaawedzere kumunhu ngaamuisire nhatu kuna mambo achiisa imwe dzobva dzaita ina nekuti hauzvipi mutongo pamusoro pemhosva yawaita kamambo ipapo panyaya yake chigororo chaaita saka imombe mbiri pamutemo wetsika dzedu mombe mbiri nembudzi nhatu dzinouya kuna mambo pamusoro yechangano ingandiri kuti mombe ngadzibviswe nhatu yechina ndiyo inozoenda kuna changano pane mukadzi wemunhu anobvisa mombe 1 ndo yakatenderwa nehurumende then kudare anobvisa mbudzi 3 then obvisa makosi edare akaunzwa kudare imari yemakosi yanhasi $95 kana kuti mbudzi 2 nozvibvisa rini pamusoro imambo nozvibvisa rini Two months.